Greetings, everyone. You might be in Mashingwe, you might be in Gweru, wherever you are. This is Prophet Madungwe. Today, I'm going to teach a nyaya. It is very important. Nyaya about sex. Guys, kuchishona kununzi mkazi ndiye anotenda bonde kana mapedza kuita bonde renyu. But according to God, according to heaven, bonde haritendwi. Asikana uchida hako, no problem, but it's not compulsory. It's not the law of God. But kuchishona vana baba vedu, vaitwenyira namai vedu, kuti vaite sekuti vaitirwa chinja kakosha stere kubvanzi tenda kuti vapiwa bonde. Apa sometimes mkadzi aitenda asina kutombo produce. Mkadzi aitenda asina kutombo produce. That's right. But varume vedu taita vana baba vedu kana kuti vana baba vakudhara vaita kudzvinyira zvoti fa kutenda kuti kuti so even usina pose kutenda fa kutenda wega nekuda. Ikana kuda kutenda wega nekuda it's not a sin. But wega kutenda umwe wako but not as a compulsory as a law. So vana baba vedu vaisa mutemo kana kudhara kuti bonde uchitopedza unofa kutotenda murume kuti maita basa mukanya maita basa gumbo maita basa shokomurewa ameno zvizvi ameno zvimataito zvaishandiswa hakuna zvinhu zvakadaro munhu kana achida kutenda ega bonde zvamuitira zvakanaka anotenda nekuda not by force not kana kuti as a law kuti kana wapedza unofanira kutenda murume chero murume kana kuti zvakuitira unotenda but ukasatenda futi haisi mhosva it's not a law it's not a compulsory thing kutenda it's just your right. Saka ngatiregei kudzvinyirirana. Varume ngatiregei kudzvinyirirana vakadzi. Chero newo mukadzi ukaitwa something unomurume. Yes, zvakangonaka kunzi thanks hapana po chakaipa. But not as a force. But nekuda willing. Nokuwirirana kwenyu. Newo murume ukaitwa something nemurume. Vangoti thanks. Zvakafanana kuti mamuka sei masora sei. Hazvana basa rese. Chero murume kana ngosvikongoti mamu sei. Yes, the law yakati. Yes, according to the Bible. Mukadzi ndiye anofanira kumutsa murume. Nekuti pose murume ndiye the head. Wemba mkazi ndiye uyu. Izo zvinonzwisisika. That's why pakatora that law yekutenda, but it's not pabonde, it's not a compulsory. But even in the Bible, atina pose the Bible says just submit. Kuzviisa pasi pemurume wako. But hapana vakanzi murume mkazi nafa kuti mkazi greetings. Kana mukasangana murud, hapana zvinhu zvakadaro. It's just anonzi ma values kuti togarisana sei toita sei. But according to God, bonde harina basa weza kutenda kana kusatendwa. It's hazvinei naMwari izvozvo. It's your way zvamunoda imimi. Kana mbida nyikutenda na hapana chakamboipa futi. But ngazvirege kuti as a law of God, it's not a law. Zvano kuti zvisarora musikana asiri wemuchechi. It's not a law. The Bible says do not marry the unbeliever. Zvinongonzi unbeliever kwaro kuti munhu asingatendi mune zvaunotenda. Iye unotenda zvemudzimu. Ufa kuroro wanoita izvozvo so that hamunetsa anoita zvechikrishanity anoita zvepostori iwe roro wanoita zvepostori roro wanoita zvechikrishanity so that hamuzoiti clash pozochanzi pika wristband nempentecost iwe taiwiskutoita zvematombo makutonetsana ndozvazvaingoreva kuti mugarisane musazonetsana so bonde it's not all that unofanira kutenda kana kuti unzi mai vanofanirwa even vasina kufara here varume ngonzi tenda chete kunzi iti maita vasa mukanya iye asina kana kuti produce iye asina kana kunakirwa nazvo tonzi tenda chete aiwa tidi kudzvinyirira kwakadaro ana baba chiro vana chaiko ngatirege kuvadzvinyirira vakadzi ngatirege kuvadzvinyirira tidi kudzvinyirirana mudzimba umu ngatigare zvakanaka mukadzi haisi nhapwa mukadzi harisi rombe rako rokuti hachisi chitoi wokuti unoita zvawada zvongoti nepakuti iye haana kunakirwa ongoti nditende kuti maita basa mukanya hatidi zvinhu zvakadaro zvemutupo zvokuti kwachesewo baba abva waita sekuti baba avakwa munhu shumba pamba baba iva munhu akati ndo zvatiri kungobata izvozvo zvokuti baba rega kuva shumba pamba kuvana kana kumukadzi zvokuti mukadzi anototya tivhini asina zvakatonaka tivhini mukadzi asina kuguta anzi kuti aiwa baba inana hamuna zvamaitapo mufa kutaura nyatso good communication between wife and husband. So let us not operate like our forefathers. Kuti taivaitonga nedemo mumusha jaimo. Kadzi vapedza ta sex onzi tenda chero even asina kunakirwa asina kuto satisfied ngoti maita basa mukanya maita basa zvakati maita basa murewa maita basa jia mini zvimutupo zveichingota uru aiwa tidi unhu wakadaro. Kadzi haisi napwa. Mari vachiitira zvakanaka. May God bless you all. Amen.